Maswera sei vedare. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yokutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 46 years ekuberekwa. Mungomanashe ndakasungwa apo pandainge ndichiri ne18 years. Mushure mekunge ndabva mukutizirwa nemusikana wangu. This was the previous year. Before that ndainge ndisingatozivi kuti musikana wangu uyo rainge ritongoriwo hure zvaro. Iniwo handina kana chandainge ndichiziva. Ainge ari mukuru zvekare kwandiri. So ndakati ndatizirwa paya ndipo pandakazogumisidzira ndazoponda chikomba chake. Mushure mekunge ndavabatikidza vatori busy mukoma vachiita lula. Ndakarwadzirwa ndokubva ndachizotanga kunetsana nechikomba cheche, but this was after ndanhonga banga ndokubva ndangobaya munhu. But mapurisa pavakazosvika mukoma ndokubva ndazonyepera mapurisa kuti I was acting in self-defense, yet mukoma ndini ndakatotanga kutomubaya murume uyu. Zvino ava kundinetsa murume uyu, anogara achiuya kwandiri. Chipoko chake ndinogara ndichingochiona. Anenge achindiudza kuti ndinofanira kuti ndinge ndichidzokera kumusha ndinotaura nyaya yangu, but mukomanashe ini handisi kukwanisa kuti ndige ndichiita saizvozvo nekuti ndakagara mujeri kwenguva refu, and I feel as if I saved my time mukoma, and with good behavior ndokubva ndazobudawo mujeri ndikabva ndachizouyawo kuno kunyika yevatorwa kwandiri kuSouth Africa. Mukoma, chipoko ichi chandinetsa. Murume uyu ende anotondiudza kuti ndiye ari kukonzeresa jambwa nemunyama muupenyu hwangu. Hanzi dzokera, uri kufanira kuti unge uchidzokera unge uchinotaura chokwadi kuti izvi ndo zvakaitika. Mukomanashe ndakatanga kuudzwa noumwe muface wangu kuti mukadzi wangu ainge aine mumwe murume waainge achifambidzana naye. Murume uyu ainge aine shop kuma areas ekwedu, but ndakaramba mukoma, because my wife, with the way that I loved her and with the way that she loved me, I never thought kuti mukadzi wangu angazoita zvakadaro. But nerimwe zuva mukoma ndakatotiwo ndiri kumagrosa ndichitonwa hangu nevamwe vangu. It was somewhere kuma 11 p.m. ndo pandakangofunga kuti ichokwadi kuti mukadzi wangu ari kundihurira, let me go there and see. Mukomanashe ndipo apo pandakabva ndachizoenda kumba. Ndakati ndasvika pamba mukoma ndikatonzwa kuti mumba mainge muine noise inoratidza kuti vanhu vari kuita bonde. Ndakangovhura door mukoma, then ndokubva ndatongonhonga banga. Iye akada kurwidzana neni, but he was the one who tried to defend himself from me. I was very angry mukoma. Ndizivi kuti ndainge ndabatwa nemweya wakaita sei. Mukomanashe ndakabva ndamubaya. Mushure mekunge ndamubaya ukuwo mukadzi wangu ainge atotiza. Panguva iyoyo chandainge ndisina kuziva ndechekuti banga iro randakangonhonga mumba mukomanashe rainge ritori banga remurume iyeye uyo wandainge ndabata red handed aine mukadzi wangu. Mukomanashe ndakangorinhonga ndokubva ndamubaya. Ndakamubaya mukoma pachipfuva uye zvekare ndikamubaya so many times. Pandakaona kuti munhu ainge atofa ndikabva ndatanga kuzvibaya nebakatwa riya. Ndakazvibaya pagumbo, ndikazvibaya ruoko nemudumbu, zvekuti pandakazosungwa ndakatombonogara kuchipatara. Ndaita zvekufidwa nepipe with the way that I had hurt myself. Mukomanashe banga iri sezvo rainge riri rake murume uyu ndo rakazotondiponesa, since pastatement ndainge ndakanyoresa kuti this was in self defense. Ndakazoenda hangu kujeri, ndikanogara kujeri ndokubva ndachizobuda zvangu, then ndikabva ndazouya kuno kuSouth Africa. But ndiri kuona nhamo mukomanashe, chimoto ndiri kuchiona. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu, uye zvekare do not share my phone numbers with anyone. Ininiwo kuno kuSouth Africa basa rangu ndinoitawo zvekupenda, uye zvekare ndinopota ndichiitawo magarden services. But upenyu hwacho hwandiri kurarama munyatsokuona kuti hakuna kana kwandiri kumboenda. Umwe musi mukoma ndakatoti tiri kune imwewo nzvimbo
uko kwatainge tichipenda chimwe chikoro chemamuslim. Mukoma nacho ndipo pandakabva ndachizomuona murume uyu. Ndakamuona akangoti mvee. Pandakadongorera ndikabva ndazoona kuti ainge asiya banga riya iro randakashandisa pakunomuuraya. Ndakarinhonga banga iri mukoma, but to my surprise ndakabva ndaona kuti rainge risisiri banga, but it was just a painting brush. Mukoma nacho kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo kune vedare renyu. Ndikuda kubvunzawo kuti nai kana kuri kunzi ndikadzokera kumusha, sezvo handiri kuudzwa nechipoko chake murume uyu kuti dzokera kumusha unotaura chokwadi, handizosungwe here? Please help me. Handiri kuti ndige ndichidzokera mujeri. I wasted so much of my time nekuda kwekuti ndakamuponda murume uyu. Please post my own story. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Vari kuda kuziva ivo kuti kana kuri kunzi unenge wapara mhosva sezvakaitika apa, kuti vakabata mudzimai wavo aine chikomba, then ndokubva vatanga kunetsana nechikomba chechiya, vakabva vazochibaya nebanga kusvika chichizonofa, then vakabva vazozvibayawo. Pastatement vakabva vati it was self defense. Apa banga racho rainge riri rechikomba. Vakaenda havo kujeri vakanopika makore avakapika, then ndokubva vazobuda mujeri. Pari zvino vari kuno kuSouth Africa. Kana vakaenda vakadzokera kumapurisa, what is going to happen? Chii chinoitika? Please tibetsereiwo. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mukadzi uye zvekare ndine makore 36 years ekuberekwa. Ngomana chindauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo nema-ideas. Upenyu hwakaoma komana muno muSouth Africa. Saka ndine umwewo murume uyo wandiri kudanana naye. Saka pandakatotanga kudanana naye ndaifungidzira kuti iye atore zvake muSouth African, but nekufamba kwenguva ndo pandakazozviziva kuti no, naasi muSouth African, but akangowanawo chitupa chemunomo, because patainge tichifanira kuti tinge tichichata akabva azoti tichazozviita kudzamara achizondiudza chokwadi kuti for now kuti tinge tichichata zvinotinetsei. So mukoma tiri kugara tose akandibvisira mari. Nyaya iripo ndeyekuti akazondibudira pachena kuti iye akaromba mukoma. Ndakazotoenda naye kuMozambique. Takati tasvika kuMozambique kuya, because ainge achiti anoda kuti neniwo ndinge ndichikwanisa kuzotanga kuita mari just in case kana kuri kunzi pakazoitika mauhani pachitupa chake. Mukoma nashi ndakabva ndachizorombesewa paya, but pane imwe nyama iyo yandakapiwa. Ndakangoti zvimwe kuda ibeef, but handina kuziva kuti iyo yandainge ndichiti ibeef yainge itori nyama yemunhu. Mukoma nashi ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Patakaenda kuMozambique kunoromba ndakadyiswa nyama yemunhu. Right now ndine dzimwe hope idzo dzandinorota, but nekuda kwekuti ndine mishonga yandinopota ndichipiwa kuti ndige ndichigeza nayo, saka ndinoti kana ndikarota hope dzedze dzinotyisa ndichimhanyiswa nevanhu vakafa, ndinofanira kuti ndinge ndichimuka mukoma. Miko dzacho dzinorwadza kane kuzadzikisa. Sometimes ndinotosarudza kuti zviri nani kuti ndinge ndichingonwa coffee usiku hwose nema-energy drink so that ndisazorara, because kana ndikangorota hope dzinotyisa, pane mvura iyo yatinogara takaisa mufiriji ndo yaunozotora wobva wazoisa mukabhaketi, wobva wabuda panze, wobva watanga kugeza. Mazuva adarika awo mukoma ndakarota hope idzodzo apa kwainaya. On our side there was a big storm. Ko iyo mheni yaita sei? Mukoma ndakati ndarota hope dziya dzaityisa, ndikabva ndamuudza, akabva anditi enda panze unogeza. Ndakamboramba mukoma akabva andiitira hasha. Ndakangotora zambia rangu ndikamonera, ndikabva ndaenda kufriji ndikanotora 5 liters chiya, ndokubva ndaisa mvura mukabhaketi ndikabuda panze. Mheni zvayaiita mukoma nashi ndichigeza kudaro, then ndikabva ndazodzoka zvangu mumba. That is the day that I started regretting. Kusvika pari zvino mukoma, I am still regretting
kuti why ndakadanana nemurume uyu, why ndakazosarudza kuenda naye kuMozambique kunyange paakazondibudira pachena kuti iye akaromba. I should have walked away, but I chose not to walk away. When you post my story mukoma, please tell me. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndiyo secret yangu, uye zvekare hakuna anotombozviziva kuti izvi ndo zvandakaita. I am taking care of my mom and I am taking care of one of my brother uyo anogara kuDurban nemudzimai wake nemwana wavo 1. So ndinombopota ndichirota ndichitouraya mwana wavo. Mushure mekunge ndamuuraya ndinotomucheka sekunge ndiri kutocheka huko mukoma. Ndobva ndatotanga kutomubika, ndobva ndatanga kumudya. Ndo dzimwe hope idzo dzandinorota dzinenge dzichityisa. Ndinozoti paya kana ndava kudya nyama yake ndipo pandinobva ndachizotanga kumhanyisiwa nevamwe vanhu vandinenge ndichiona kuti vanenge vakasofa kudhara, vanenge vachityisa zvisingaite. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga uchitupa changu. Pari zvino ndiri kunoka hangu kumusha. Ndiri kufanira kuti ndige ndichidzokako kuSouth Africa ikoko, but manje ndine umwewo murume uyo wandakasangana naye tiri munzira tichibva kuSouth Africa tichiuya kunoku kuZim. So nemurume uyu takangotaura zvaizvo zvema2 minutes. Of course murume wangu ndainge ndiinaye, but iye akangoti asvika kunoku ndokubva afonerwa zvekare nemurungu ndokubva atodzokera kuSouth Africa. Saka takati tiri parisesi zvedu tichitotenga zvokudya, baba ava vakabva vangoya ndokubva vatongotaura neni vakandikumbira mafoni numbers. Mukoma, I don't know, I just felt some chemistry. Ndikabva ndavapa mafoni numbers angu, takataura apa. I was doing that in secret. Bhazi richifamba mukoma, vanhu vainge vava kutosasana. Ndaiti ndikataura naye ndodeleta mamessages paya murume wangu paainge avete. Now akabva azonditi handisi kuda kuti ngochidzokera nemurume wako kuSouth Africa, ndokubva ndachizosara zvangu kunoko. So ndikudawo kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti ndoita sei, because iye mukoma akatondiudza kuti ane mari yakawanda uye haasi kuzodzokera kuSouth, hanzi ari kunetsana nemudzimai wake. Saka kana ndichida anokwanisa kundiroora. Nhai zvinoitawo here mhuri yeZimbabwe kuti ndige ndichitiza murume wangu ndobva ndaenda ndonogara naye, because atori neplot raainaro kuChivu. Saka ari kuti ndokwaari kuda kuti anga achiita maprojects. What am I supposed to do? Please assist me. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Ya pakaipa hanzi ndafunga kutiza murume wangu ndobva ndaenda ndobva ndatanga kugara hangu neuyu murume ari kuti ari kunetsana nemukadzi wake. Hanzi ane mari akati ari kuda kuita zvekutenga gold achitengesa uye zvekare nekuita maprojects. Ya pakaipa. Ndegedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga uchitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. So ndinewo imwewo hanzvadzi yangu uyo akashayika mainge muri mugore ra2015. Akauya kuZimbabwe. Mushure mekunge auya kuZimbabwe akazoti ava munzira achidzokera kuSouth Africa. Zvatakazoita inini namuchembere mukoma, takabva tazoenda paguva rasekuru. Takati taenda paguva rasekuru, amai ndo vakataura zvavakataura. Zvimwe zvacho handina kukwanisa kuzvinzwisisa because ndainge ndichiri mudiki panguva yacho iyoyo. Then ndo pandakabva ndazonzwa kuti hanzvadzi yangu uyu ainge afira muaccident mukoma. It pains me a lot because ndakabatsira amai kuti vange vachiita izvozvo zvavakaita. Amai vangu mukoma nacho munhu wekuti vanotyisa uye zvekare vanorema. Vane rimwe dhuku ravo rekuti kana vakagara
vangosunga dhuku iroro mukoma mumhuri munotofiwa chete. Ndaimbonzwa vamwe vachimbozvitaura, but now ndakazoti ndagara pasi ndikacherechedza ndikaona zvechokwadi kuti ichokwadi amai ndizvo zvavanoita. Vanoti kana vakagara vasunga dhuku ravo iroro mumhuri, gore iroro munototi munge muchitofiwa chete. Apa ndikutaura nezvedhuku rekuti vanokwanisa kuita kana 3 years vasina kana kumbogara vakarisunga dhuku racho iroro mukoma. Apa rinongogara riri mune chimwe chibhegi chakasakara mukoma, chekudharadhara. I know kuti amai vangu vanenge muroi chete. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Pakaipa hanzi amai vangu vane rimwe dhuku rekuti kana vakagara varisunga mumusoro mumhuri munotofiwa. Strange things indeed, they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndinogara muchitungwiza. Mukoma nachi ndinoitawo zvekutengesa muviri wangu. Nerimwe zuva ndakaenda kutouchline. Ndakati ndaenda kuya mukoma. That was when I was picked up by this other man uyo akandiudza kuti anogara kuMauperein, but takazoti tava kuenda kuya akabva azonditi no, handei kuBorodale. Ndikati kuBorodale kuna neiko? Akabva anditi ndo kunogara friend yangu. Takati tasvika kuya mukoma, friend yacho yainge isipo. Takati tati garei, ndipo apo pakazosvika friend yacho. Ndakanyatsokuona kuti pano ndawira mumaoko emurume ane mari. Saka varume ava vakabva vachizokumbira twosome. Ndikati it is fine as long as muine mari, we can have a threesome yacho iyoyo yavainge vachida. Takaita bonde redu mukoma, asi takati tichiita bonde kudaro ndo pandakazoona varume ava vava kutanga kubatana, then vakabva vatanga kuita bonde mukoma. Vakatoitana murume nemukadzi nekumashure kutondi ignore sekunge ndainge ndisitomborimo muroom macho imomo. After that mukoma vakazondisiya vakabva vazoenda kune imwe room. Pavakazodzoka vainge vakapfeka mamwe mazigamens ainge ari red. Vakabva vachizotanga futi kuita bonde nini. Ndakazongobatwa nehope mukoma zvekuti ndainzwa kuneta sekunge munhu ainge afamba for a very long distance. But ndiriko kuhope mukoma ndainyatsokunzwa kuti varume ava vachiri kuita bonde nini. Umwe wacho manje ndiye wandakazonzwa achiti nguva yakwana, chidaidza nyoka inge ichiuya. Ndikabva ndatotanga kunzwa varume ava vava kuridza muridzo mukoma. Vakaridza muridzo ndikazotanga kunzwa kakushinyira. Ndikatoziva kuti yainge iri nyoka. Mukoma nachi nyoka iyi yakauya ikanopinda musikarudzi mangu. Mangwana acho pandakazopepuka mukoma ndo pandakaona kuti ndainge ndangodhampiwawo mutauni. Ndichinovhura chibhegi changu ndikaona kuti mainge muine 2100 US yandainge ndiinayo, zvichireva izvo kuti varume ava vainge vandipa 2000 because ndainge ndagara ndiine ka100 US kangu kandainge ndiinako. Handina hangu zvimwe zvandinosangana nazvo kunze kwekuti pano nepapo chinhu changu chinopota chichinhuhwa mukoma, zvokuti ndava kutongorarama nekungochigeza pano nepapo nesoda. Ndo yandakatoona kuti kana ndikaishandisa pakunogeza chinhu changu then smell iyaya inobva yaita sekunge nani. Kunyange ndiri kubasa ndinenge nditori nekachigubhu kangu kemvura nesoda yangu, ndopota ndichigeza. Ndikarara neclient ndogeza zvekare nesoda. Please tell me when you post my own story. Handizivi kuti ndinokwanisawo kuwana help here, and handizivi kuti what kind of help am I going to get kana kuri kunzi mukazoposta nyaya yangu. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi handizivi what kind of help am I going to get, asi ngativabatsireiwo mucomment section. Naimiko zvazvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Just imagine kuti hanzi taita iwawawa avanoti mathreesome acho varume vaya vakabva vachizotanga kuita zvavakaita vachibatana vachirarana sekunge munhu ari kurara nemukadzi achirara nemurume, ndokuzodzoka vakapfeka mazigamens ered.
pakaipa. Wakambosanganawo here nazvo izvi? Kana wakambosanganawo nenyaya dzakaita sei, please do come to my inbox and tell me your own side of the story. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.